The Second Coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi, Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tine tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogram inoyi ndina mukoma Gift Rwodzi. Tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera ichi. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana, ikoko kwacho kwatinoraramira, kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Mustudio nhasi tina Shylet Chakabveyo, ndiye ari kutiisira musign language. Mukoma Givi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Toda kutenda. Kuri sei kumaraini? Mukoma Givi, chidzidzo chedu chiri kuti kudii nhasi? Nhasi tiri papart 3. Part 3 kususukidza patakasiya paya. Okay. Ko isu takanga tisingagone neiko kuubuditsa part 3? Right. Yes. Handei pari kubva musoro wedu wenyaya. Okay. Kuna Matthew 17 pavhesi ya 19. Matthew chapter 17 verse 19. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa? Ndo pari kubva musoro wedu wenyaya ipapa. Okay. Right. Saka toda kuti titore nyaya yacho yese. All right. Saka chakazosaka vadzidzi vabvunze mubvunzo uyu wekuti sei tanga tisingagone kuubuditsa. Okay. Right. Verengai kubva pavhesi ya 14 kusvika pa 19. Mateo, Matthew chapter 17 verse 14 kusvika pa 19. Vakati vasvika kuvanhu vazhinji, mumwe munhu akauya kwaari akamufugamira akati, Ishe, donzwirai mwanakomana wangu ngoni, nekuti une zvipusha, unotambudzika kwazvo, nokuti kazhinji unowira mumoto, kazhinji mumvura. Ndakauya naye kuvadzidzi venyu vakasagona kumuporesa. Jesu akapindura akati, Haiwa rudzi rusingatende rwakatsauka, ndichagara nemi kusvikira riiniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riiniko? Uyai naye pano kwandiri. Zvino Jesu akamurayira, mweya wakaipa ukabuda kwaari. Mukomana akapora kubva panguva iyoyo. Zvino vadzidzi vakauya kuna Jesu vari voga vakati, Ko isu takanga tisingagone neiko kuubudisa? Baba vauya nemwanakomana wavo. Yes. Ari kunetswa nemweya yakaipa. Okay. Vasvika kuvadzidzi vaJesu. Ndobva vati, vakomana, ndo dambudziko randinaro kumba iri. But vadzidzi vakatadza kudzinga mweya wakaipa. All right. Uya uya haana kudzokera kumba. Baba vemwana vakaramba varipo. Kuti aunge vakamirira kuti Jesu auye. All right. Jesu asvika ndobva vapresenta nyaya yavo. Ndo dambudziko randinaro kumba nemwana uyu. Ndakauya naye kuvadzidzi vakakoniwa kudzinga mweya wakaipa. Okay. Zvadaro Jesu anoti kuvadzidzi, ndichagara nemi kusvika rini vakomana? Makangodai. Ndobva angorayira mweya wacho ka1 uchibva waenda. Okay. Saka vadzidzi vakazadzwa nokunyara nekuremerwa. Okay. Ndobva vati ndo vakazoenda manje kuna Jesu vakwavo vega. Okay. Kwese hatisingagone nei kuubvisa. Saka ndopabva mubvunzo. All right. Saka kutarisa mubvunzo uyu tichitenderera pauri. Vavariro ndeyekubatsirana nevari kupinda mumadambudziko. Okay. Ekunetswa nemweya yakaipa mumisha umu. Nevacho vari kutarisirwa Okay. kuti vadzinge mweya yakaipa, vanhu ava vasununguke. Saka hurukuro idzi dziri kutarisa mativi ese. Muri kuti here mukoma kumaraini kune dambudziko iri? Aiwa, harisi rekuti Mweya hausi kudzingwa. Harizere kastori. Vanhu vari kunetseka mumisha umu, ehe, vari kunetseka nemweya yakaipa and voenda kune vechechi nekuti vanonzwisisa. Unoziva kuti vanhu chero vasingaende kuchechi ka, mufungwa mavo vane kaidea kekuti zvinofanira kugadziriswa kuchechi. Ehe, saka vanouya nazvo kune vechechi, zvoramba. Saka popoitwa sei? Tipindure mubvunzo ichi, ngatichibatsiranai kuupindura. Right, ande pana Mateu 15. Mateo 15. Ehe, tiverenge vhesi 22 kuenda pa28. Matthew chapter 15, verse 22 to 28. Ehe. Zvinotarira, mukadzi muKenani wakabva kunyika iyo akadana achiti, "Ndinzwirei ngoni, Ishe, mwanakomana waDhavhidhi. Mwanasikana wangu wakabatwa kwazvo nemweya wakaipa." Asi haana kumupindura neshoko rimwe. Ipapo vadzidzi vake vakauya vakakumbira kwaari vachiti, "Mumuendesei, nekuti unodanidzira shure kwedu." Asi wakapindura akati, "Ndakatongotumirwa kumakwai akarashika eimba yevaIsraeri." Zvino akauya akamunamata akati, "Ishe, dondibatsira henyu." Akapindura akati, "Hazvina kunaka kutora chingwa chevana ndokuchikandira imbwanana." Akati, "Hono, Ishe, kunyange nembwananawo dzinodya zvimedu zvinodonha patafura vatenzi vadzo." Zvino Jesu akapindura akati kwaari, "Haiwa mai, kutenda kwako kukuru, zvaunoda ngazviitwe." Mwanasikana wake akapora kubva panguva iyo. Panapa nyaya yedu kwayatangira ndibaba nemwanakomana. Panapa taana amai nemwanasikana. Mwanasikana ane mweya. Ane mweya yetsvina. Ehe, hamene kuti baba vacho vanga vari kupi panapa. Ati vauya, pekutanga Jesu akaita sekuvaignore. Vadzidzi vakabva vazviona kuti uyu ari kuignore. Okay, ndo vari kuzoti, "Ha, itai aende." Panze pekuti vanyengetedze tinzi kuti batsirai mukadzi uyu, vakuti mudzinge abve pana, ari kutinyaudza. Handiti wazviona? Pandoda kuti tiende pakutaura kwakazoita Jesu, hamene kuti wanzwei. Aiwa, kamai vaya hanzi vakabva vatonyanya kuuya kwakusvikopfugama pamberi pake, zvikanzi, "Please, ndibatsirei." Saka hanzi Jesu akati, "Ah, hazvina kunaka kutora chingwa chevana okandira imbwa." Ehe, saka uri kuona kuti kakutaura kacho Kutsvinya kwako. Ehe, dai ko kana ukazvitarisa Handisi kuti Jesu akatsvinya, but ndiri kuti sevanhu Ukatora vaiva mazwi vasipo, acho. Uchingotora mazwi chete ka. Iwe zvakaitika usipo, ungonzwa kuti, "Ah, vanhu vekuchechi vangabva vadada kudaro." Anoita kunge akadadirwa zvekuti. But pane pfungwa iri kuda kunzi ibate kuvanhu. Yekuti kudii, mukoma? Yekuti kuporeswa ndekwevana vaMwari. Kana vanhu vachiuya vachinetsekana nemweya yetsvina ka, because mweya yakaipa ka, mweya iri pahondo naKristu. Handiti wazviona? Saka kana yakunetsa vanhu ka, vanhu vanofanira kunzwisisa kuti ari kurwiswa ndiJesu. But kuti vanhu vasunungurwe kubva kwazviri, kunosunungurwa vana vaMwari. Muri kuti mimi panzi chingwa chevana, zvaaida kuitirwa mukadzi uyu kuporeserwa mwanasikana. Ari kuda mablessings kuti mwana apore. Mwana apore. Saka Jesu paari kuti, "Aiwa, chingwa ndechevana," ari kuedza kumuti, "Iwewe hausi wechechi." Hauzi Uri wechechi. Kuuyirei kuzowana mabenefits anowanikwa nevanhu vekuchechi? Pachibuda pfungwa yekuti ka, zvakasiyana nekuchipatara. Kuchipatara ka, unogona kunorapwa nadoctors wausina ukama naye, wotopora. But Jesu ari kuti handizvo zvatinoita kunoku. Ah, but mukoma, ndikukudzwa, hamudisturbe here vateereri vedu kuti vanobva vati, "Garai naMwari wenyu kuchechi ikoko"? Muri kuita kunge muri kuomera naMwari, kamukoma. Aiwa, vavarire kutodzidzisa, because zvekunamata Imi ndezvekudzidza. muri kutokurudzira kuti vanhu uyai kuna Mwari. Muite ukama naMwari, kwete kuuya kuzorapirwa sekunge kutora Mwari unge mushonga. Mwari haasi wekutora semushonga, aiwa. Mwari uyai kwaari ka muchivavarira ruponeso, upenyu husingaperi. O, ndosaka uchinzwa even kumaraini kwamuri muteereri, unonzwa vanhu vachiti, "Pastor, ndaedza zvese kumadzichechi, ndakatoenda futi." Ukanzwa iti, "Ndakatoenda futi kumadzichechi" ka, haasi kuti ari kuda kuva mwana waMwari. Ah, ah. Ari kungoti, "Ndoda kugadzisirwa dambudziko chete." Zvopera, wodzokera zvake kumba kwake kunogara. Saka kumaraini ngatishingairei kuva vana vaMwari. That's right. Mabenefits aekudzingirwa mweya yetsvina ariko. Jesu anozviitira vana vake. Right. Saka Jesu achiti tangai kutsvaka ushe hwekudenga, zvimwe zvese izvi muzoitirwa. Right, ande pamberi unzwe pana John 14. Ndoda kuti uverenge vhesi 21 nevhesi 23. John chapter 14 verse 21. Une mirayiro yangu akaichengeta ndiye unondida. Unondida achadikanwa naBaba vangu, neni ndichamudawo, ndichazviratidza kwaari. Kana munhu achindida uchachengeta shoko rangu, naBaba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Panapa imwe pfungwa iri kudzidziswa naJesu ndeyekuti munhu anofanira kugarwa naJesu naBaba. Takambosangana mune imwe hurukuro, mweya yakaipa ichiti munhu kumba kwangu. Ndizvozvo. Handiti wazviona? Inototora vanhu sekumba. Ehe. Right. Saka Jesu naSatani havagarisani. Saka ukabvumira kuti mauri mugarwe naJesu, uyo atotiza, hazvichaite kuti auye. Handiti wazviona? Okay. Saka tiri kukurudzira vanhu kuti ivai neukama naMwari, zvakadaro zvekuti Mwari nemwanakomana vanosununguka kuzogara mauri. But prescription yamuri kupa manje yataverenga pavhesi, mukoma, inonetsa vanhu. Pakuti iri kunzika une mirayiro yangu akaichengeta ndiye unondida. Unondida uchadikanwa naBaba vangu, neni ndichamudawo. Kana munhu achindida akachengeta shoko rangu, Baba vangu vachamuda, tichauya kwaari tikaita ugaro hwedu maari. Muri kuona kuti pairi kunetsa chii? Iri kutaura kuti ane mirayiro achichengeta shoko raMwari. Right, saka kunoda kuti munhu atende, oteerera mirayiro yaMwari, Jesu ogara maari. Kumaraini manje pekuteerera mirayiro Havadi. ndopaavadi urikuzwa papari kunetsa manje, havatodi manje. Right. Saka ipapo manje ndo zvinoita kuti varambe vakaexposwa kumweya yakaipa. Ehe, because Jesu anenge achiti chibatsirwa ika, kureva kuti pamararamiro vanenge vachifarira kusaidi kwaSatani. Kana vakunetswa, vakuda kuuya kuna Jesu kuzongoporeswa bedzi, vodzokera futi kuuno hwavo. Alright mukoma, munhu haanamati, haasi wekuchechi, asi anetswa, but anongori nekapfungwa kekuti zvinopera kuchechi. Muri kuti kudii, mukoma? Ngaatsvake kuti unoona wandirangaridza yakaitwa naSauro. Verenga udzwe pana Samueri wokutanga 28 pavhesi ya6 na7. Samueri wokutanga 28 vhesi ya6. Sauro akabvunza Jehovha, asi Jehovha haana kumupindura, kunyange pakurota kana neUrimi kana navaprofita. Ipapo Sauro akati kuvaranda vake, "Nditsvakirei mukadzi anosvikirwa, ndiende kwaari ndinobvunza iye." Uri kuona Sauro, chakasaka Mwari arambe kutaura naye misikanzwa. Saka aifanira kuti, "Sorry Mwari, ndakatadza, ndiregerereiwo." Votanga kutaura. Votanga kutaurirana. Zvino vanhu vauri kutaurira manje ivo havadi kuti, "Sorry Mwari, ndakatadza." Vanongoda kuti, "Ndisorovherei dambudziko rangu." Auzi kuona kuti kusvotesa ikoko? Saka ndinopindura kuti kudii muteereri tichipedza panapa, handiti? Obva andichaira nhare oti, "Nhai pastor, kuchechi kwenyu munobatsira here?" Ndoti haazi wechechi, but ndoti, "Sei madaro, munhu waMwari?" Onzwa, "Because ndine dambudziko remwana kunoko. Ari kutambudzwa nemweya yetsvina." Ndinoti Kuti anosunungura ndiMwari. Tsvakai ukama naye. Isusu tiri vanyai chete. Haabva ati, "Muri kuvhaira here? Muri kuisa maconditions?" Aiwa, maconditions anoiswa naMwari. Alright. Chidzidzo chedu chiri kuti, "Ko isu takanga tisingagone neiko kuubuditsa?" Part 3. Regai timbonzwa rwiyo. Pedyo nemuchinjiko pane tsime kwaro, mvura yekurapa yabva kuna Jesu. Pedyo Chidzidzo chedu chiri kuti ko isusu takanga tisingagone neiko kuubuditsa. Inyaya yemweya yetsvina painotitambudza kumaraini pane pekuti vanhu vanoenda kumadzichechi vachida kuti vabatsirwe zvongoita kunge zvaita nani kana kuti zvotoramba zvachose saka panosiya mibvunzo kumaraini kuti ha sei mweya yetsvina iri kuramba kubuda even taenda kuchechi kana kuvanhu vechechi kana kuvafundisi mukoma mhm. hatifambei mm -hmm. E, saka Jesu atanga nekutaura pahurukuro yanhasi kuti kuporeswa kuri kutsvagwa nevanhu ndekwevana vamwari ndekwevana vamwari okay. Saka pachinongedzera kuti ngatirege kuenda kuda kungonodzingirwa mweya yakaipa okay. Ngatiende tichitsvaga ukama naMwari tibve paunhu hwaSauro wokuti kana zvaMwari zvaramba saka ndakuenda kumasvikiro, ndakuenda kun'anga. Handiti zvona? Now pfungwa iyoyi inotsimbidzirwa zvakare pana Ruka 11. Ruka 11 verse 24 kuenda pa26. Luke chapter 11 verse 24. Mweya wetsvina kana wabuda kumunhu unopota nenzvimbo dzakaoma uchitsvaka zororo. Kana ukashayiwa unoti ndichadzokera kumba kwangu kwandabuda. Kana wasvika unoiwana yatsvairwa yanatswa. Ipapo unoenda ndokutora mimwe mweya minomwe inoikunda nekuipa ndokupinda ndokugaramo. Kuguma kwemunhu kwakaipa kupfuura kutanga kwake. Ona, wakamboona kuti vamwe vanhu vanoti kana vauya so monamata, voenda, unonzwa vachiti zvakamboita nani ipo patakabva paya paya. Ehe, takatombonoita vhiki rese zviri nani. But zvatanga futi. Zvadzoka futi. Ndonyaya dziri kumaraini. Handitoona vachi. Saka ndo zviri kutaurwa panapa kunzi mweya wakaipa. Pamuri kutaura nyaya iyoyo, unoziva kuti kumachechi chaiko, kwete kumaraini, kune kwekuti muka pakangoya ripoti iri kunzi ah, pane munhu angabatwa nemweya wetsvina uku, whether pa pachiitwa sevhisi yechechi, kune kumwe kwazvakutotaurika kutofa kuti haasi mwana wokwanhingi uya wekuti ka akutozikanwa kuti gore negore ka pamunoita kana kuti misangano iyoyo zvinoita kunge zvaita nani, but munenge muchitoziva kuti aiwa, achadzoka futi. Achadzoka futi. Saka muri kuti panoitwa Saka pari kunzi panapa naJesu mweya wakaipa unobuda zveshuwa kana Jesu adaidzwa, but kana waenda ukanga usiri mumunhu hauna zororo. O, mweya wetsvina uyu. Unotendera kutsvaga umwe munhu wekupinda. Ukashayiwa. Ukashaya baji. Asi papa nemwe pfungwa yauya kuti panodzingwa mweya yakaipa muvanhu ka, panoda kuti vamwe muripo pachechi muite serious. Wozi ukadzingwa mune uyu ka, unotsvaga umwe wekupinda. Musadaro, mukadaro ka, muona zvitaura mukoma Givi, munopedzisira tese taakutya kuti pana ane mweya wetsvina pakunomunamatira ka, tine taakutya kuti ukabuda pana sisa ndofunga uchabva wapinda mandiri. But ichokwadi, ukabuda, Bhaibheri riri kuti mweya yetsvina inoda kugara muvanhu, saka inototsvaga kuti kune here kwekupinda. But in the event yekuti yashaya, Hanzi unodzoka manje zoti iko kwandaimbogara kuye kuri sei? Ukasvikoona musina Jesu, hanzi Ndokunzi yakatsvairwa makanaka, muri empty. Ehe. Obva waona kuti "Ah, but ndakambodzingwa panapa, saka kuti nditopagara panotoda chisimba." Saka hanzi unonotsvaga imwe ine simba kuudarika, 7. Yoya yakawanda. Yoya ya8, kwakutosvikopinda nechisimba manje apa. Kuti muno hatibude. Hatibude muno. Hanzi kuguma kwemunhu kunotoita wese kupfuura zvaaive pekutanga. Kureva kuti misikanzwa yaaisiitaka inowedzera. Asi iye dhimoni rakatombobuda. Rakatombobuda. Handitowazwa, ndopamunozotarisa mwana so munyatsoona kuti ha, mwana uyu andinetsa wano. Hapana improvement. Ehe, zviri kutoita worse past. Saka solution apa chimgo? Solution kugarwa naJesu. Ndo mhinduro iri kudiwa. Kureva kuti munhu mweya wetsvina unogona kutodzingwa woenda, but munhu oramba asina hanya yekuita ukama naMwari. Inzwa Jesu kuti akati kudii kune umwe muchinda pana John 5, verenga vhesi ya13 na14. John chapter 5 verse 13 na14. Zvino wakanga aporeswa haana kuziva kuti ndiani, nekuti Jesu akanga abva. Shure kwaizvozvo Jesu akamuwana mutemberi akati kwaari, Tarira waporeswa, usatadzezve kuti urege kubatwa nechinhu chakaipa chinokunda ichi. Okay. Anzi waporeswa, wasunungurwa, usatadze futi, go and sin no more. Handiti uri kuona ndokurayira kwaJesu? Saka vanhu vanoda kuti akasunungurwa ka, osununguka kudzokera kuunhu hwake hwekare. Saka hanzi zvinouya zvawese. Imi mukoma, nyaya yenyu iri kutenderera paukama naJesu. Nekuti munhu ateerere. Chimbondibatsirai, toda kudzokera kumaraini. Ukama hupi huri pakati pemweya yetsvina nechifumuro? Chifumuro kuita sei? Hamuchizivi. Chimushonga checho chemusango. Pane ukama here? Haiwa, chimushonga unongoshanda ku chifumuro handi chinongoshanda. Chifumuro kana wachidya Mirai. chinogadzirisa mukati muropa, mumuviri. Mirai. Pane ukama here pakati pemweya yetsvina nemukaka? Aiwa, hapana. Mirai, mirai. Ko pane ukama here pakati pemweya yetsvina nemazai? Unoziva kuti chiri kuita kuti ndiseke che, wandifungisa vamwe sekuru vangu vaibva kuHwedza uko. Vane zvakaa zvavanetsa. Ndobva vaenda kune vanoshandira, ndobva vanzi uyai nemukaka nemasai. Saka hanzi ndakazorwa mukaka nemasai, ndobva ndadzigarai pamharadzano dzetunzira, hanzi ndione zvakuita nhunzi ipapo. Muzukuru, ndakaenda ndikanozvigeza. Ngoma idzaka zvinoita kunge tiri kuseka, muteereri, because kumaraini ka pane pfungwa yekuti mweya yetsvina inotya mazai, inotya mikaka, inotya chifumuro. Saka imimi manje pamuri kutitungamira muri kure, muri kuti mweya yetsvina chinotoita kuti isauye inotya Jesu. Inotya Jesu, ukama naJesu. But muchaona kuti kumaraini manje, kuti nyaya ipere, tiri kunzi uyai nemazai nemikaka. Aiwa, uko kuvharwa kwamunenge muchiitwa uko. Ko kurara wakatsamira chifumuro pasi pepilo? Iwe, siyana nezvifumuro. Verenga kuna Numbers 23, verenga. Usapota uchidhonzera zvimwe zvinhu kuvateereri, unovavhiringidza. Ita kuti vateereri vanzwe zviri mumatsamba. Mirai, mukoma. Vanhu vari kunetseka uko. Oh, Castor. Vari kunetseka, but mirai, zvimwe zvacho munofunga ndiri kungofunga ndiri munomu. Vateereri, pachapera chidzidzo chino ichi, haisi mhosva vakambozvinzwa kana kuti vakatombonzwuya nemazai nemikaka, mungoisa meseji. Ndoda kuzoratidza mukoma Rodzi. Ndoda kuzokuratidzai meseji. Mati Numbers chii? Numbers 23 verse 21 kuenda pa23. Numbers 23 verse 21. Haana kuona zvakaipa kuna Jakobho, haana kuona zvakashata kuna Israeri. Jehovha Mwari wake unaye, vanomupupurira mambo pakati pavo. Zvirokwazvo hakuna un'anga kuna Jakobho, uye hakuna kuvuka kuna Israeri. Uri kuona zviri kutaurwa panapa? Uyu muroyi ari kuita confession ainzi Bharami. Anga atohaiwa naBharaki kuti uyo aukande chitsinga kwana. Ehe, utumire mamhepo kuvaIsraeri. Saka akatraya katatu zvichiramba. Ndobva anzi mufana wakurasikirwa nemari. Ndopaakazoita confession iyi, akati Mwari ashaya chitema pavaIsraeri. PavaIsraeri, Ndosaka mamhepo ari kuramba kubatira. Saka munhu akararama pasina chitema, mamhepo haabatire. Ndosaka pari kukurudzirwa kuti vanhu vapinde muukama naMwari. Unoziva kuti kunyangwe vateereri muine vanhu vamunofungira pakati pehama kuti vari kukutumirai mhepo, vari kukusumudzirai mhepo idzi, chiri kutaurwa panapa, kana kuti muchitenda kwazviri kuti kune vari kukutumirai mhepo, chinodiwa imimi vacho ivai muukama naMwari. Pamuri, pamararamiro enyu pamusha, pashayikwe zvakashata. Siyai zvitema, musiye zvakaipa nenzira dzese, muenda kuna Mwari. Zvino vamwe, unoziva kuti chii? Baba vane mwana ane mweya yakaipa vanotonorara kugirlfriend, vobva kugirlfriend vomutakura kuuya kuti namatirai mwana wangu, pastor. Andiri kuona iye Mwari achinzi anotanga anan'anidza mumusha kuti aone kuti hapana here chitema chirimo, ozokusunungurai padambudziko renyu. Mai vacho vanenge vachitoenda kumunda kwevanhu. Vaine sagi, vosvodogora chibage chese vachikanda munhingi mavo. Vachiba. Vofuma vachienda nacho kumusika. Itori mbavha. Asi varida kuti mwana asunungurwe. Right, ah, pajeka. And pari kujeka. Saka pane zvinofanira kutoitwawo kunemi vacho vari kunetswa nemweya yetsvina. Saka blame haisi ngori yekuchechi kuti vatadza, handiti? Nekuti Mwari anotarisa ikoko. Enda pana Mark 9 uverenge 17 kuenda pa24 unzwe. Marko 9. Ehe. Verse 17. Mumwe wavazhinji akamupindura akati, Mudzidzisi, ndauya kwamuri nemwanakomana wangu une mweya wembeveve. Kwese kwaunomubata unomuwisira pasi achipupuma furo, achigeda-geda meno, uye unoonda kwazvo. Ndakataura nevadzidzi venyu kuti vauburitse vakasagona. Akapindura akati, Haiwa rudzi rusingatendi, ndichagara nemi kusvikira riiniko? Ndichakuitirai mwoyo murefu kusvikira riiniko? Uyai naye kwandiri. Vakauya naye kwaari, vakati vachimuona, pakarepo mweya wakamubvundisa, akawira pasi, akakunguruka achipupuma furo. Zvino akabvunza baba vake akati, Yava nguva yakadiniko kubvira izvozvi zvichimuwira? Akati, Kubva paudiki hwake. Kazhinji wakamuwisira mumoto kana mumvura kuti amuparadze. Asi kana muchigona kuita chinhu, mutinzwire tsitsi mutibatsire. Jesu akati kwaari, Kana iwe uchigona kutenda, zvose zvingaitike kuno unotenda. Pakarepo baba vemwana vakadanidzira vachiti, Ndinotenda, ndibatsirei pakusatenda kwangu. Uri kuona imwe pfungwa iri kuburitswa naJesu. Yes. Inyaya yekutenda. Ndosaka waona kuti abvunza direct question kuna baba vemwana. Kuti munotenda here? Munotenda here? Iwe ndobva wamboti ndinotenda, ndobva wazoona kuti zvikanzi batsirai kusatenda kwangu. Handiti Which means panoda faith. Panoda faith. Ende faith inodiwa inoti one, kune vane dambudziko vacho varikuda kudzingirwa mweya yakaipa. Number 2, vacho vari kuda kuti vanamate kudzinga mweya wakaipa. Ndosaka Jesu atanga kuadresa vadzidzi kuti ndichagara nemi kusvika riini? Ngavaite kutenda. Vaine kutenda. Akabva ati kunenge tsanga yemustard. Ndobva aenda kuna baba. Ndobva aenda kuna baba. Saka zviri kuti vari kuuya nedambudziko ravo kuzonamatirwa vanofanira kutenda kuti Jesu ane simba, anogona. Ivo vanzvera pakati pavo, hapana here chitema chiri mumusha menyu pamuri kutadzira Mwari? Kana ipapo mapagadzirisa, ivai nekutenda kuti Jesu anogona kusunungura dambudziko iri. Vamuri kuuya kwavari futi kuti vakunamatire vanofanira kuve vanotenda. Pakajeka mukoma. But muchaona kazhinji kumaraini vechechi vacho vakasvika, ndiri kungoshandisa vara rekuti vechechi, unotoona kuti musha wacho une dambudziko hatisitori welcome. Havana kutenda mazviri. Ungonzi pinda henyu, uenda muspare, monzwa vechechi vauya, zvekuti unotoona kuti nyaya tafambira panapa hakuna ari kutotenda mairi. Chidzidzo chedu changa chichiti ko isu takanga tisingagone neiko kuuburitsa part 3? Vaya vaya kuti ndibatsire mukoma Rwodzi, isai mameseji mungokonfema kuti pastor zviriko zvekunzi uya nesauti nemazai, isa chifumuro, zora mwana sauti kutsoka kuti mweya yetsvina ibude. Handiko kudzidzisa kwebhaibheri, but vakambosangana nazvo isai mameseji ndigoratidza mukoma Rwodzi. Phone number dzandinokupai ndedzekuti mushandise, muise message paWhatsApp panhamba idzodzo. Tinobva takupai malink ekuti mupinde mumaWhatsApp groups munotumirwa zvidzidzo izvi. Phone number dzinoti 0717 091 615, 0717 091 615 kana kuti 0775 909095, 0775 909095. Program ino inonzi The Second Coming of Christ. Ngatisanganei zvakare same time pachirongwa. Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwe dombo ndiwike, ndimwe mutungamire, Tenzi nditungamire, semwana awonyaradza munganyaradze nyanga, mananda anomunzwa kana matinyarara, imwi Tenzi wenyanza. Nditungamire apo ndasvika nyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kunemwi, ngandinzwe imi moti ndinokutungamira.